Mukuru wemajaji munyika yeZimbabwe anonzi Justice Luke Malava avo vatarisana nekurizaina munyika yeZimbabwe. Tiri kuti makadini sepano pachivhitivhiti chenyu zvinhu kuti patinenge tiri kupai nyaya nemaleti subjects anenge achiitika munyika yeZimbabwe. Mamiriro azvakaita muri Zimbabwe ndezvekuti zviri kunzi zvone President Emmerson Mnangagwa vakonfirma kuti Luke Malava anova ari mukuru wemajaji munyika yeZimbabwe uyo atarisana nekunorizaina gore rino 2026 zuva 15 mwedzi waMei. Naizvozvo ndo mamiriro azvakaita muri Zimbabwe. Ndofunga Luke Malava ari kubva nguva yaRobert Mugabe akanga arimo, iye gore rakaberekwa 1951 zvichireva kuti pachakwana 15 Mei achanga akwanisa 75 years. Naizvozvo Luke Malava akanga achida kurizaina. Akanga temu yake yange ichipera 2021 akafa extendwa pakachinjwa mutemo vakamenda Emmerson Mnangagwa kuti asvike 2026 watiri nhasi. Asvika 2026 zvinotarisirwa kunzi Malava pamwe chete naPV Sibanda vakanga vakamenderwa temu yavo yekunge vachigara vari muofisi. Asi pari zvino Malava asangana nenguva yake kuti achienda kumba sezvo ari munhu anga nemacontroversies pakutonga kwaakaita kumajaji ikoko. Ndofunga kana muri kurangarira ndiyewo kumbonetsana natavane mpofu panguva ye2018 pawirirwa wamaelection neZANU-PF. Naizvozvo ndiye mukuru wacho ava kuenda kumba. Pane rimwe zvekare robuda richitaura richiti imba yake kuBulawayo izvozvi iri kurinovetwa kuti ange achienda kunogara ikoko. Ndo mamiriro azvakaita muri Zimbabwe. Ndofunga ruzhinji rweZimbabwe munhu aitinetsa kujudiciary akakonzeresa kukepchwa kujudiciary akakonzeresa corruption huru ikoko kumajaji ndiye ava kuenda. Asi pane imwe nyaya muri Zimbabwe iye asati aenda kuti pacho pachazokwana 15 Mei 2026 achange achinja bumbiro remutemo here. Ndo nyaya yacho yatinoda kuziva because ZANU-PF iri kuziva kuti iyo inotemba naMalava. Saka hatisi kuziva kuti vachaita sei, asi muri Zimbabwe ndo nyaya yangu tauya nayo pano pachivhitivhiti chenyu Azimu HD.